ngosana kada zvinozurui kuti zakuti hanzodzenyi ndakutokumbira kuti inini kana wadzoka ndira kuti inini kwamatunodze nesu kwachinyama timbogara pasi toonesana nekuti mamira akuita zvinhu izvi nachinesa kwanzwisisa muna January akambotiza sori asina kutaurirai asi apa zvadzokorora futi ndakagara umwe musemashopu akazodzoka ndofunga after 3 days wakatanga kudzoka ndiwo mumai ndobva ndawasumawo wakati ari kudzoka sora mangwana auya ini ndakatofonera mai ndakura ndikati wauya here zvanzi mai wakadai sekunge uyo ari kuuya haana kuuya ndobva ndakuti hano sinzi yati tichanoonesa tozongosangana ikoko ndikati azuri toronga zuva ratosangana indiri pakuti akaronga zuva ndakazongoparira ndakufonerwa nekwamatonodzi muri kudiwa wadzatowa kuma27 manheru pamashopa ndiri kudiwa nani kupi zvanzi kuri kwamatonodzi kunei zvanzi mamirirwa panyaya iyi ndoti nyaya yei zvikanzi yenyu natete ndikoti aiwa handiti takatowirirana zuva here tochiwo isu kwedu tosangana nemiwo makakwana zvikanzi aiwa tonyanya kuda imimi natete kataura ndege ndisvike ndakasvika ndikatoonawo imba yakazara zvakaita muno ini ndiri ndega right ndobva taombirana zvakanaka ndobva ndapinza nyaya yangu ndoti nyaya yangu ndiyaJanuary kusvika April ino ini ndiri kukomplaina kuti zvaakuitika handizvinzwisisi saka ini ndiri kuti inini zvese zviri kuita mudzimai izvi handisi kuramba asi nzira yacho yekundihwanda mudzimai ari wangu ndo yandiri kufokana nayo saka ndiri kuti dzidzisai baba munini uri kuhike nemudzimai wavo nemi mese mudzidzisani kuti handizvo zvinoitwa ngatifambe pangu bva nhasi zvakaita zvakaitika handinei nazvo yapirwa wasati watanga dariri pakatanga kubvunzwa mudzimai unoda murume here murume akandakanzi murume unoda mukadzi here ndikati hongu ndomuda mudzimai unoda murume mudzimai akati kwete ndazopanda nyaya yangu yadzoswa kumudzimai iye zvonowiranazve here mudzimai akatanga kutaura zviri kurasa nyaya ndobva ndaona vari kutsigirana semhuri ini ndakabvunza katatu vokwamatunudza muchandizivi here hapana akadaira ndobva ndataura kuti katatu mune kudzvanyeri kwakaita sekuchaedza takazobvapo past 11 usiku asi patakapedzisira soko randakabva ndiina randakabata pakanzi enda hako mukwasha mudzimai wako tikusara naye timbogasa naye ari kuteera 20 April 20 May 20 June hakuna mukadzi akauya ndobva ndafonera mukadzi ko iwewe uchiri kuda zvemba here uchayarini zvikanzi teerai ndikatogokuteera ndakabudzinga here zvikanzi imimi teerai kwamatonodzi vari kuti iwo hauendi kwachinyama zvisina tendero yedu ukaona chinokuwana ikoko ubva wazvipedza wega ndikati chamakuwana nhasi pamakore 22 atagarisana here zvikanzi ndo zvauri muteerai ndakateera zvishuwa wakomana wacho ndakandakatowa mhangarira muno waita nyaya dzangu ndoshamisa kuti akukuzi ndandikuri go against 5 sekufamba kwataita ndabvunza wakomana waya wakomana ndauya panyaya yangu yazvanza tete mukwasho uchateerera mangwana racho ayo ndandaikupai mukana kuti mumbotaura tiri mukati meizvozvo mudzimai anga asingachadi kundiona ko zvii zviri kuitika pazofa wamberi wane kukweshana kwawakaita mudzimai wangu namai sekuti ari kwaita mutsana wacho wasipo saka tiri mukati mekutokurukurwana tsana wakomana wandakandabvunza yekutanga wakandiona zvikanzi wano wakangoti inini ndini zvese pana tete ukatotaura neuyu hakuna tete wanouya simba ratete rikutouya ko riri pandiri ndikati zvakanaka hapana chakashata saka muri kuti panongotsengwa mwedzi yakapindana tamu 4 months ndakasangana newamwetsana wangu kuprimary kwachiduku zvikanzi atsana ndakandida kutokuonai kwakanaka zvikanzi ndine zviga zvandatumwa nazvo nambuya kureva mai vari pano zvakuti mudzimai wanyasati auya munotendera nazvo here ndikati zviri zvei zvikanzi chiga chekutanga mbuya wari kuti iwo mudzimai wako akadzoka kwauri nomutendera kuenda kubasa here chechitu mbuya wari kuti wakandituka saka wanoda mbudzi mbiri ndikati rega ndikupindura chiga chekutanga kubasa kwekuenda mudzimai wangu nesikireti yangu nemudzimai wangu mumba medu asi zvisinei ndira kuonesai kuti dai ndaida kumurambidza kuti asaite zvese izvi ndopamaifanira kundibvunza izvi ini kutendera kuti aite zvokudzo vachitiza ndinotodaka kuti zvipedzeredzwe kusvika aende kubasa kwacho zvikanzi alright ndikati chiga chechi2 wakuru wakati riseidi rinoripa ini nembudzi mbiri ndinadzo ndinovapa ini nekunyengerera mukadzi ndandisina option
chiti mukadzi adzoke kumba. Takagara mwedzi wechi5 wechi6 uyu pakati pawo ndo pandakazodaidzwa kumba kwambuya. Mukomana wacho waripo panze apa hawana kupinda muno mudaravo. Ndo pandakasvika inini pachinzi takudaidza mukwasha nawo iripo ndekuti zvinhu zvese zvatakakutaura unazveri asi pane chazochinja. Ndikati chazochinja chii? Zvikanzi mbuya wati handigoni kuenda kujana saka ndakuda $100 pane imwe mbudzi. Akati zvikanzi asi tazochema chema wakati 80 tazochema chema wakati 50 ndo matazogumira. Iripo here? Ndikati aiwa zviripo. Right. Mbuya ndobva wabva wati chibvunzai tete wenyu kuti wanda kudzokera kumba kwawo here. Pakabvunzwa tete wanowa mudzimai wangu akati kumba kwangu ndoda kudzokera. Mbuya wakaradza kubatikana wachirovera ruoko pasi wachiti ukadzokera kwachinyama usadzoke futi zvakare pano. Wakatanga kukirashana mai nemwana kwekanguva kusvika mbuya wakati enda hakwasi ndozoti wamukugara. Mudzimai akambosara apa kwema-hours mashoma awana tsano ndobva ndanovapa zvawakataura. Ndobva ndati chiwano chedu chinoti isusu kune rusvosva dowa ndakabudisa $20 yangu ndapawana tsano kuti amburi watatu mogowana ndiye rusvosva dowa haina zvayakanaka chido changu zvanzi yapakanaka. Mudzimai achiuya hapana chakagadzirika kubva muna September March imomo wa 2022. Mudzimai akaramba ari munhu aingoti pafungira kubuda pachinda iziswa makusenzendo kuma4 pamba chita kutorara ndatobatwa nehope ndomutswa. Mangwanja moda kwarara ndinonyora English Red Cross imwe statement mangwanja mogasa mafingerprints. Zvakaitika pa 4 months. Wechi5 uyu ndo March last year South 18 mudzimai akabuda achiti ndakunokolekta mapepa angu emafingerprints. Aenda mudzimai akadzoka musi wa14 achidzoka akati hazvina kubudirira mapepa aya haana kuita anoshayikwa zita. Saka ndazoti ndasvika mari 7 ndasvika makombo abuda. Saka ndapinda mushikashika ndatova papoint nepa 10 off ndaisirwa message nekuma-fingerprints ndidzoka mangwana. Saka mangwana ndikutodzokera. Mudzimai akafamba achidzokera musi wa15 March last year. Adzokera achindikudzoka musi wa16 hakuna munhu akauya. Ine ndo kutofonera mwana mai wariko here? Zvikanzi mai ndakapedzera kuona last week musi Tuesday. Zvikanzi rega ndikonifeme kuSt Mary's. kuSt Mary's ndo kumba kwemuroora uya anga ari kumuitisa zvisezvi. Zvakanaka. Zvikanzi wati ndazofona wati ndiriko fona haina moto. Right. 17 wacho makuseni dzadze 9 minutes to 9 ndo pandakaona message yakanyorwa nomudzimai chinzi mamuka sei ndaenda kuUK. Message ndakaenda nayo mumhuri kwamatonhodzi ndikanoti pakushingaira kwese kwandaita kwamuri ndo pazosvika nyaya. Zvikanzi ndiforwardirei ndaforwarda. Mangwana ndobva ndadzokera futi mawari. Ndikati vakomana nyaya iri pano ndoti nyaya yangu yana kupedza. Ine ndida kuti ndiziwe titenyu zvabva nenzira yekutiza. Ndiri kukumbira kuti muvabvunze kuti zvanzi nemukwasha takananga zvipi tichipamwe here kana tikwete. Zvakanzi tichaona mukwasha tozokupindura. Pakabva zongotikawo nhamo mazuva iyayo muna April macho. Ndakasvika ndakambirwa nembudzi 2 panhamo ipapo mukwasha ife ndikaramba ndikati handikwanisi. Inini handina kujekerwa nemabatiro amuri kundiita musha muno. Ndira kuti inini ndinzwe kuti kana zvichida zvirese kupanda kwandaitawo ndizvo here zvinoitwa ndikashandisha ukwasha ini ndine kunyunyuta here. Tingopedza nhamo mudzimai akabva ndifonera achipopota achiti iye uri kunzi iwe wakapopota kwamatonhodzi. Ndikati akataura izvo ndiani? Ini nekuziva ndakataura nemunhu wandakataura nemamatonhodzi ndakaenda pamashoko. Kati ndinda waya zuru amene zvamakataura kuna tete. Zvikanzi ini handisi paapa. Ndobva ndabvunza soko rekuti chimiro chiri pane chinhu chinonzi rufu harupromisi. Tete nyu anoita tsaona kuti chiri pakukakaudzana soko. Wanonzi ndewani? Zvikanzi ndewako. Ende chiripo mukwasha ndechekuti mukadzi wako akafa tinokupa. Ndikati muchindipa ndisingazivi kwaari. Alright, ndakudzosa soko mamuri. Makazobvunzana here natete? Zvikanzi hatina. Tichaenda kwambuya toona zora tinoenda neuwandu hwedu. Asi mbuya ndokuti ndetakasunga mabhurugwa chaiko newaya takanyatsotokunya tosunga nawo nekuti mbuya wanotaurisa. Kati izvo handinei nazvo izvo. Ndakamirira kuti ndichanzwa kuti nemudzimai takananga zvipi handina. Kwakuzoti musi wa 14 September ndakaona mudzimai akuuya
svika pamba tokwazisana ko manga muripi mutara mamwe amuzivi kwana ndiri ndikati makaoneka here pano takaoneka kukakwaza ngati aina handikwanisi kuti ndikutambire kuti ugare panapa idi riripo chimboenda kuti wewe kwako nekuti ndokwauraramira uri ndokune simba rako kusvika nyaya yagadziriswa handina kuita mazuva anopfuura mairi nyaya yangu ndakuendesa kwamufundisi ndaisa nyaya yangu kwamufundisi pakaone chikagadziko kwandiri mudzimai haana kubatika panyaya kwakudzokera futi nemhuri kwamatonhodzi mudzimai haana kubatika panyaya saka inini kombureni yangu yandaingotara kubva kwamufundisi kana ndikutara pano inini chinhu chinonzi mbatya dzake nemidziyo yake fundiramba ndakazvichengeta ini ndisingazivi mukadzi wacho kuti aripi handizivi kuti takanaka zvipi naye inini zvaakundiremera ndo pane kupokana kwanoita nemhuri kwamatonhodzi saka ndo zvandaya pamberi penyu mambo kuti mumbotibatsirawo ndodii mudzimai handizivi kwaari padare pacho akaramba kuya kuti yananiswe wari kungouya ndiyo mhuri yacho kwamatonhodzi sekuya kwayaita saka inini mbatya nemudziyo handichakwanisi kugara nazvo ndo nyaya yangu yandati ndikunziwo kwamuri mambo kuti mutibatsire. Ndimwe muda mai wangu yawo kugara padhuze nemurume havasi mudara ndizvo toda kunzwa kwamuri wamababa ndizvozvo amweni murungu inzwa iri kutaurwa nemukowashaiwa mungangotsetsenuro kuti nyatsonzwisiso wedu kuti zviri kumbofamba sei. Aiwa mai ndimi here mamuda kutaura aisati yani ndidongoda muna mangariwa kwacho hapana chavanobvunza tavaribhadhara mari yedaro handisi musungu tingoda wairiwa vakavati havasi mudari vangouya padhuze neni semukadzi taurai tinze pamusoro wemambo pamusoro wemuonani masongo ari kutaurwa nemukuwasha ndikuwanzwisisa tezvo zveda akauyawo tichingowedzawo kuti tigadzirisane tichiona wachiri pamuteto wasati waenda tikagadzirisana ndikazotumawo mhuri yangu tichiperekedza ichi tete waende kumunhu wavo vibva waenda nawo wandomusvika ikoko apa pamuzoenda kwaazoitawo kundotora kwaazoenda kunze kwenyika umu zvedu akaenda ndakazongonzwa ya meseji yekuti tete wadini waenda iye ndakutonzwa meseji yekuti wati ndadini ndaenda ati hapana chakadini kukundoshawa ka tinotichagona kana wadini wadzoka pakudzoka kwawakaita tete ina handina kuonana nawo ndakazongonzwa kuti tete wadini wauya munhu aingofamba ita up and down woti ndobva akabazoendesa nyaya kwani kwasabhukuntsindiri ndobva yandotaura musi wekutanga ina handina kuenda kwakaenda kukomana nokuti munhu akanga asungiswa ndishingi nokuti achienda mundonzwa nyaya wadini yowasungisirwai ndobva wadzoka hano inyaya yekunzi tanzi muye mutore mbasha dzanu tatete wenyu saka isi hatigoni kudini ndotora mbasha dzenyu kati ahorai ndobva ndazodaidzwa kechipiri kwasabhukuya ndobva taenda ndobva taura zvikanzi nemukuwasha ini ndati hangu ana baba ini handigoni kuchengeta mbasha dzenyu dzemwana wenyu uya mutore mbasha dzenyu ndokumubvunza mukuwasha hauchadere mukadzi mukuwasha akati aiwa mukadzi wangu ndiri kudini ndiri kumuda saka kana uri kumuda saka tinouya tichitora mbasha pachirudzi hadzisi mbasha dzemunhu anonzi chachitunha kana kuti kudini munhu mupenyu saka tinongomirira adini adzoke toya todini ndiye anoziva mbasha dzake orongedza mbasha dzake odini ori aripo isusu hatizvizivi kana kuti ichi ndo chake ichi hachisi chake ichi ndo chake zvakutoda iye muridzi saka iye ndongoramba takadini ndozonzwa takakutonzi taakudiwa kuno kwamambonza ndonyaya iripo ndo maziviro angu handina chihandizo nani kuwashara amene pamataura kuti maitarisira kuvagadzirisa takatombaogadzirisa maida kugadzirisa chii iko kusawirirana kwawaita ikoko vaisawirirana pakudii ndingati kusawirirana kwavo zvokuti hanzadzi yangu yanzi aiuya achiripota mukuwacha aiti iri kuenda ini isina kudini isina kundiudza inini saka ndo yataida kugadzirisa yekuti hanzadzi kana zvadarezva iwe unoudzawo mumwe wako wakagara naye ndiyo kana ukanzi wafuma wakuchirwara tinongova takananga kuti saka munofanira kunge muchiwirirana pazvinhu zvenyu neza
ndotaita kugadzirisana naye basi. Saka imi Satezvara muri kuona zvichiita here kugarisana kwavari pari zvino mukuwasha wenyu munoti kudii nazvo? Mukuwasha wenyu nemwana wenyu umwe aku-UK zvisina mawirirano muri kuonawo sei? Nekuti nhasi akuisai mudare nenyaya iyoyo muri kuonawo sei? Aiwa, ndinoona kuti ipapa hapachisina kumira mushe Kwaari kana kwatiri kwacho hazvingazoitika kuti mwari kuku mwachidzonzera mwari kuku wasiri vanhu vari pamwe chete. ndo pari kuda kunzwa dare kuti muri kuti poitwa sei? Aiwa, isusu hatina tingazonzwe kune mukuwasha kuti anoti kudini iyi. Ndo zvaari kutaura kasi kuti ndakauya kwamuri kuti mwana wenyu akawana chaawana uko muchikuti mukadzi wokwachinyama here? Aiwa, saka tibudira hake pachena hazvina nebasa rero. Aiwa, aitobvunza kwamuri baba ine mwana ka tinenge tichiti ari kuna chinyama mukuwasha. Ndamuzwa pamusoro ndamuzwa kune zvanzi mukadzi uyu akamboti uye manje ari kuti akadzokera kwainodzokera akauya akaenda kumurume wako akadzoka nerekuti akadzokera kwamuri inini akati ndakuenda kuti handina kuonana naye ba akamuenda kwamatonzwa asingazivi handina kutomboonana naye ba handina kuonana baba akauya ipokonzwa pamweni nyaya pandiri kuona ini ndepekuti vari kumukwasha apedza nguva yakataura nenguva yacho nekureba nemazira muzvitai kuti mukwasha yakauya kakawanda. Mukwasha ati inini zvaakundiremera kugara nembatya dzemwana wevanhu mukadzi wacho ndisinaye, saka ndavakuona kuti handichazvigoni, ndo nyaya ndauya kuti ndibatsirwe namambo. Pai pamabvunza imimi kuti muri kuti atauda kunzwa kumukwasha, ndo zvaataura mukwasha kuti zvinhu zvemwana wenyu mukauya henyu zvikabviswa musha mangu ndisare ndisina zvinhu zvemwana wenyu, noti mukadzi wacho handitorina. Noti imimi muritoziva kuti mukadzi wake akaenda ku-UK mukanyarara makatomutonga kumashure mukanyarara muchingozati ari ku-UK muroti yanani. Saka iye ari kuti zvoni mukauya mukatorawo nezvinhu zvacho zvibva zvadzokera kumbo. Ndo pamabvunza kuti mukwasha kuti ichipindura ipapo. Isusu hatigoni kundotora zvinhu izvi muridzo zvinhasi nokuti hatizivi mbasha dzake basi. Aiwa, imi mune simba ndimubereke handiti mukadzi uyu munomufonera nokuti mwana wenyu ndo zvakutaurwa nemwana nemurume wako. Saka isu takutoenda mangwana unotora mbatya dzako nokuti ndimi waridzi wacho. Kana munhu akafuma akafa South Africa kana kwaari ikoko mbatya dzacho munodzitora sei? Handi anenge asipo munongonotora zviripo. Saka nazvino munongonotora zviripo. Saka aripo achiri mupenyu ka. Aiwa, mimi mudati afe. Aiwa, mudati afe. Saka mudati achiri mupenyu aripi? Ariko kwari kushawa aripo. Ndekupi? Ndekwamatonhodze. Munhu iye ari kwamatonhodze. ari kumakwani akaenda kunani ku-UK. Kwete kuti ku-UK yoti akaenda kumakwani. Mukadzi uyu akatoenda kwamatonhodze. Zvese nyaya dzisedzi mukwasha akaita matare kutaura kuti mukadzi wangu atiza, mukadzi akadai akatodzoka futi manje uyu murume akatoti hapana pachimbomira imbodzokera kupi? Kwamatonhodze. Kobva atodzokera kwamatonhodze kwaramba wakanyarara. Saka mukwasha akati kwamatonhodze ari kutonyarara ndopauya nhasi kudare chaiko. Saka mukadzi akatotiza akaenda kwamatonhodze. Saka ndopanzi nemukwasha ngauya vatore zvinhu zvavo. Ndozvawabvunzira kuti hamene takutonzwa da kunzwa mukwasha, ndozvataurwa nemukwasha nhasi. Ndo pamunofanira kupindura imimi zvinogutsa dare. Aiwa, kana ari pakuti hake hachisiri pamwe chete nemwana wangu. Aiwa, hazvina chakashata. Ima musi kuzviona kuti havasiri pamwe here? Ite chimoti wachiri pamwe chete. Nokuti haasati ayo dai akauya pamwe chete. Ngawabude kunze mbuya wakana wakasingagoni kugara mudare medu. Budai mugare kunze kana muchiona muchikunetsai muchikuwawai. Hamusi mudare bai mimi. Kana muchiona muchikuwawai budai kunze hatisuda kunetsana nemi. Ndinoda kubvunza kuti mune mudzimai here? Mudzimai wangu akashata. Hamuna. Saka ni makanga makarora ku Paduri pamwe. Paduri. makagarisana sei nemudzimai wedu?
Takagarisana zvakanaka. Uri nyaya yakafanana nemungaenzanise kugara zvakanaka kwenyu nekwemukuwasha wenyu murikuona zvakafanana. Aiwa hazvina kufanana. Kana vanhu vagarisana vadai ndo kunonzi kudini? Ndokutosiyana kurambana. Saka nemuda kuti agara akarambana nemunhu mumba make. Waisivezwa kuti uchiramba mukadzi kana unenge wamupa chiundopangidza uyo asiya imba isina kutsvaira handikukurwa. kune kusaziwa ipapo. Uyo asiya imba isina kutsvairwa achienda pane chinopinda ipapo. Aiwa hapana. Saka noyari kuti kachiuya mutore ngoni zvenyu hapana panopinda ipapo. Mai ava vachaurira avachauri babu yavo ngavabvika pavagera. Nyaya yamuri kutaura isusu mudare medu muno tine mutemo. Zvawazvaita havo zvekusenzesa simba rekuti ndogara padhuze nemurume wangu. Mudare medu munogara nemunhu asungiswa neamhangarwa kwete zvamakaita vamwe vachandogara kumuchiteerera. Apo maita musikanzwa kubva takuregerera. Apa chamuri kuwasuma hapana. Ini ndakanowasunga chiti masungiswa nemukuwasha. Saka tine mutemo wekuti munhu asungwa anoita zvinodiwa. Wati handikwanisi. Saka hapana chamuri kuwasumira. Pinda nanga naye neuti. Ndambozwa mukuwasha achiti mukuwasha ati mukadzi uyu paakanga akubva pamba akaudzwa nemwana kuti hembe dzavo dzimwe dzacho vatora vakabva nadzo vakaendesa kwamai. Mamupanzwa achidaro mukuwasha? Mapanzwa ka? Kana mukadzi achida kugara mumusha mune murume wake anowana here chinhu chaanotora kubvisa mumba murume asingazivi? Aiwa hazviiti. Hazviiti. Saka muri kunyatsogutsikana kuti mwana wenyu akaramba murume. Ndinowirirana. Muri kuwirirana nazvo. Saka nyaya yataurwa nemukuwasha ati tuyai mubvise zvinhu zvenyu ndisununguke. Zvakasara zvacho muri kuti kudii? Hapana kugara pasi zve. Muda kugara pasi? Makagara matare mangani? Amatono chichenyu mwana uyu atiza pamusha pemurume wake chichenyu mwana wabaenda chaiyo chaiyo anodaro amikuona nyaya muri kutoita pamusha penyu inonyadza ine kutotanga ndikosha kuti makakwana mukagara nenyaya yakadai mukuwasha chishupisa nemukadzi wake muchiita zvekuhwanda mukuwasha muchibvisa mwana wenyu pamurume unoona wangane vari kuti umwe ari kuharare wamwe mamba ari kuno ndionawo here wanai umaoko ndionawo vakura sei? Wakura sei? Muduku ndakasirwa ari grade 2. Ari grade 2. Chigombera kwazvakasha. Sasa murume chinyama. Haana umwe anomubatsira here. Ukachema mudare medu manje. Ungatochemere tenzi rakadaro. Handisi kuchemera mukadzi but mabatiro anoita wanhu akawa hawana tsitsi. Ndowanaka unoziva zvinoitika wakochonorwa pakachena mukati medare. Mukuru ari akanyora form 4 manje ndakasiya ari form 2 muduku anga ari grade 2. Hapana mukadzi rega aende atoenda regara ariko akatoenda nodai takutovati vave kutora nhumbi dzavo because mutemo uno vazhinji vanoti vaupinzi mumwe mukadzi mumusha mako nhumbi dzirimo. Isusu dare tiri kutokubvumira kuti anytime baba wacho mai wacho iwewe ndavakiri nemarara ari mumusha mako
otoroora nhasi kana mangwana warwadziswa munhu kana seno ndatorwadziwa pana anofanira nyaya yakadai inonyadza mukutofamba munyika makadai uyo anogara mafundisi mamuza imi mafundisi panext door munyari mugarisana sei kwaita chinyi kuenda kubasa agadzira chii inga umwe anoenda kubasa vanosiya anoparadzana nemurume wake zvakanaka vachitowirirana oenda kubasa 3 years 2 years mukadzi achidzoka izvi zvenyu izvi munofungidzira kuona ndati mutaure chokwanza ari wenyu mukadzi munofungidzira kuti mukadzi achadzoka mumba mune zvichionekwa nematauriro mune mchini haadzoki saka yakapwanyika saka nimuremedzerei mwana wevanhu iwewe saka munoenda rini undobvisa ndombi dzenyu ndonzwaye mukwacho paanenge akasununguka ezvanzi wauya kutora nhombe rii kana nhasi tichibva pano kana mangwana chiri zuva asi ndinokumbirawo pange pane mupurisa nini purisa unomudini ndinovaziva na vanodini usake zvako nekuti takatsumburisa kutongotaura zvepapa but uri kuzvityira kuti vanokurwisa awa ndinovaziva inotosvika yatopirigupa pamwe zvisingatoitwe saka ndodawo mupurisa wenyu mama towirira nazuva ndinokupa mupurisa mupurisa anoku kana vachida bhuku reserafundisi tinotiringerera ndinozvitenda mama vachiona pachena saka panoda mubvunza mukuwasha kuti zvinhu zvaakutaura dzive zvacho imbashabadzo here kana pane zvimwe zvinhu zviri imi makanzwa kuti kunotii makanzwa kuti kunotii imi munoenda mundoti saka kutora mwana uyu woti idzi rapa motora nhombi dzamakuru handizvo zvinoitwa sevanhu vangu vakambengwa vachishanda vari pamwe chete kamari anoda kuwana zvinhu ndozvamaendesa mwana wenyu isusu manje zvamunoita kana muchidzidza mutemo stereki mwana wenyu akatopara mhosva because mukadzi haafaniri kusiya mwana achine makore eyafamba ipapo munozviziva kuti anosungwa iye zvino kana tifonere mapurisa kuti auyepo ZRP iuyepo because mungazoenda nekuseri kuti akadzinga mukadzi akasara ne munozviziva saka ndisiri kuti izvozvo watani makore mangani amakore mukadzi aenda 13 years saka mwana anobvumirwa kuparadzana namai ake ai makore mangani 18 handii muri kuzviona kuti mwana wenyu ane mhosva ambuya ndavakude panze hatisi kuda mari yenyu imari yenyu imari yeyo ilo ndakushaya mari nakuka kusaka ndaanayo mana dare rodiwa kupinda mari rochirudiwa rani dare rakutova kupera mako dare ratopera ndandisina mari ratopera mari kwereta kare mari makwereta kare aiwa dai makwereta kare mbuya hapana zvamungamuta dare rino haridi mari dare rino rinotonga mhosva
Kaitungumana. Tokuya kuedza mambo. Handisipedza asi kuti chikumbiro Muchikuda yenyu yatopera. yapera asi changamiri inini siti yakatobata mari yangu kuti mari yenyu hatichambiri nekuti ingadai yabhadharirwa ndandisina Ndozati nyaya handi mari. Nyaya yatotongwa tatoiona pairi yakutopuwa judgment kuti mimi ndambitora mwana wenyu. Nhumbi dzemwana wenyu mutakura. Ko mari ichatongwa futi. mari aitonga Saka nyatopera kana. chendinongotaurira bedzi mukwasha ndechekuti inouya mumusha kunze kwendaona nyama yaakacheka mwana wangu paakaicheka hakuna mbasha dzinouya mukwangu wangu ari kuziona Ngazivana, imapindira pakudini kana vachizivana. handisina kupindira Mapindira because nyaya dzaitambwa mumba penyu muchitendera. handinotambirwa nyaya pamba pamuikwasha Mbuya, maja mtauri mudare. Hamusi mudare. Torai tupasi mkwenye nugude bande. ndati hakuna mbasha inouya pane ganda remwana wangu reruoko rwake ndo paanochererwa ipapo nembasha dzake ipapo nekuti kutonga changwambira hazviiti Mutaura mtulo wa pasi. Mbasha dzakatoenda kare Chimirai nemoto munhu mbuya. hakuna badziriko kumba kwake nebhara dzaakasunga Mbuya. Takurai tumkwenye. Toda kungotaura matonhodze. Mwana wangu, mwana wamai. mbasha hadzoi kumba kwangu ini kana mwana wangu hakuna mbasha Mukwane. Maanzo kuti mai mukadzi wako hauna zvamunomuita. Saka ndataura mambo ndiri kumbira mupurisa wenyu. Mupurisa unopuwa. Iwe chaunoita chete unongoburitsa nhumbi dzako chadaidza vamwe. Sabhuku achatuma machinda ake pada ipapo. Mupurisa wangu anenge aripo. Iwe chako kuburitsa nhumbi oti idzi. Waburitsa mubamani? Iwe ari kuramba kuti havaburitse. Iwe unodziburitsa. Pesa. Asi before you do that, because nyaya yacho tatoona kuti iri kupangidza kunge yakangwara. Tichaponera mapurisa ekwamatsika. Kana mapurisa, mune mapurisa ari muno district. Arimo. Obva ataura tomutaurira nyaya yacho tomutaurira kuti mupurisa anenge aripo. Zvetarapi. Mapurisa angu anenge achiona uye achiita. Hakuna munhu anotiza musha achisiya vana vari below 18 years. Kana dai wangu uriwo waramba mukadzi ari below, taitotaura kuti wapara muzi. Vakangwara tsereke varoda kungwara. Sakani tofamba makangwara. Hapana chinombokutyisa, be free. Tatosiri kuti kuchema pabenzi rakadaro. Aiwa ndiri kuti mabatiro avanoita nawo. Mudzimai nandizochemera mudzimai nekuti ndinge ndinochemera munhu asi kuda kuyamba macho Munhu anoona uchichema anoti uchichemerera. mabatirwo andangoita zvandangosangana navo tsaona ndangosangana. Iwe mwana wako uchamudzira kutaurirwa nemapurisa zetarapi kuti uchengeta mwana wako arambwa nama yakasiyiwa kuti unge uri clean. Akabuda zuva razovererana kuti zvirwere kwamatunhu zvafanira kutora zvinhu without fail. Kana varamba kutora nebasa rematare avanofunga kuti anokosha. Muda kusunga murume uyu kuti agara akadai asina mukadzi. Nekuti masiyamba atika mumba imomo akaita itoni kuti simba renyu rakadini. Mutemo wenyika unoti andinotendera kuti munhu kana aramba murume handiti anoenda zvikasununguka pane zvikonzero zvaarambira. Zvino zvenyu zvekwamatonho zvenyu handisati ndambozviona kurambana kwekudaro kusunga munhu.
Saka ni nyaya yako iwewe ndiani nyaya yako yapera uda undoburitsa nzviri chiro zuva rakangosununguka mangwana yatoseredzisa tongoti sandi kana nhasi mane buritsa mabva kudare nhasiburitsa mukadzi mumba menyu dai anga aripwa hapana atiza ava vabereki vacho ungaite mutadzi kuona kuhoke iwe wozofunga kuti ndiri senini kana hapana mai vanoti stepmother ndiotora vana imweni a surviving spouse asara ndiasara nemhuri uruzvingwa kana dai waramba iwewe mukadzi vabereki vako kana vakoma vako havabvumirwe kutora mhuri iyoyo kuichengeta mukadzi wako ndiye anochengeta ndizvo kana wasiyirwa mhuri nemukadzi wako totaura zvepamutemo iwe unochengeta vana vako unozvigona handizvigona nditori mavhiri kandatojaira enda yamundaita mbika aenda kuti mufundisi